Kana ndiwo kule ndi mwana wamai vangu. Zvimwe zvinosoka zvinoda kuti vanhu timbotanga tanyatsofunga chaizvo kuti tichiri kuda kuti vana vechidiki vawane ramangwana here, kana kuti totopinda mumakuva chaimo tichitovhumuka. Vanhu vakuru vakaita sana Mundarageza vari kushingirira kuti nyika iite zvakanaka, ndizvoka? Vana Comrade Nyoka Yemabhunu vari kushingirira kuti nyika iite huchinjwa hweutongi. Koita vanhu vakuru vanozviti ana mai venyika vanokwanisa kutorara mumba nemurume, baba venyika vari kuma 85 vomuka pakati peusiku kana ndiwo SBMO tazosira vana mujuru ipapa dai atoti mujuru vese mageneral ndingatoateedze ese. Zvimwe zvacho zvakunyadzisa. Vana veZimbabwe mukaona harahwa dzakuvhumuka, ziyai kuti pane chakabatwa. Munhu mukuru haavhumuke, taiziva vazhinji vana vadiki ndivo vanovhumuka. Murume mukuru ukaona kuvhumuka, pakatadzwa. Dai anga ari mumwe munhu mukuru aripenda angoti hake inini ndakura. Zvezvigananda izvi zvine upenyu hwazvo, zvekuti vana chaivo, vana vake chaivo vakanzwa kuti baba vari kurara vachivhumuka, vanofara zveshuwa. Kirendi mwana wamai apa inini nhasi zvichinzi baba vari kuUganda kwavana Museweri ikoko. Baba ivavo vobva varara kunyika ikoko, votanga kumuka usiku, vobva vati Perensi. Vozonzwa zvinonzi SBMO. Vonzwa futi nzi mujuru. Vanokwidzwa ndege usiku vakadzoka kuno. Vanokwidzwa ndege kudzoka kuno kumusha. Pakaipa kulendi. Dai Mwari atinzwira nyasha munyika medu. Pakaoma. Dai tavanamatira vari kuda kushingirira kuti nyika yedu tiinde pakanaka kani, naye mwana wamai vangu Kulendi. Unoziya so Kulendi. Takanzi ngatitei strike, ngatitei kusaenda kumabasa, tibatsirane. Ndakabva kuno ndikaenda kuHarare, ndizvoka ndakabira bhodha madhays ari before kuenda ku31. Takangoti tichibira bhodha tichisvika paraundabout, taive nebhazi tichingodarika roundabout bijana, nobva taona motikari yewhite yakutomhanya ichiteera kuovhatika, kwakutoenda pamberi, kwakutoti mira yapa. Asi motikari yanga yapinda mubhodha. Bhazi rakapinda mubheyi rezimura pamutemo wenyika yeZimbabwe. Zviri muconstitution yekuti zimura ndiyo ine mutemo wekusecha. Ropinda mubheyi bhazi, ndizvoka. Robva rabuda bhazi, ndizvoka, rine vanhu 50. Robva rabuda bhazi iroro nemagudzi avo, roenda rosvika paraundabout, rotanga kuteerwa futi nemota yewhite. Zvaive maziso angu tichingoona hangu iwe. Robva ranzi zvakati, mari. Nobva vapiwa mari sekuti vanhu vanenge vachida kuenda. Vapedza mazuva mairi kubva kuno kuDurban kuenda kuHarare. Richingoti fambei 100 something kilometers, richisvika panonzi paBhubhi paya. Ramiswazve. Aikarika. Vhurai mabhuti. Aika. Mabhuti akuvhurwa, richangobva paleza apa, hapana zvatakurwa pakati apa, hapana chatakurwa. Kulendi.
kana ndiwo imbofambawo nerodhiyo ugondondudza mwana wamai vangu. Uchibva ipapo unoti Parutenga, ndizvoka. Uchibva Parutenga rodhi yakashata kurendi. Dai waizofamba nepo waipawo. Ndiri kutaura zvandakaona inini nenzira dzandinoziya dzese. Kunosvika wakuda kunosvika kwaNgundu rodhi yakashata. Unorova 3 hours kubva ipapo pandiri kutaurira. Rodhi yakashata. Uchinosvika paNgundu unoona futi pane road block. Mirai vhurai futi mabhuti, vhurai mabhuti. Bhazi kubva kuBed Beach kuenda kuHarare, bhazi iro riya rinotora kana kuti 12 hours. 12 hours. Ungati kuchiri kuita here ikoko kana ndiwo wakatarisa kurendi? Kana ndiwo mwana wamai vangu. Imbozvitarisa uone rwendo rwatabva kubva paDurban kusvika kuBed Bridge. Kubva kuBed Bridge kuti tichiendazve kwedu kumusha kuHarare. Tiri kuigirawo vana vari kutambura. Hapana chatonzi taba, taita zviri pamutemo, asi mutemo wacho unongo apply ka5 kusvika kuHarare kana ndiwo kurendi. Kana ndiwe aiwa zvimwe zvachoka isi nemaV11 ekuti tokuratidza kuti apa pakadai apa pakadai. Tabva mumasvingo panonzi panyanda paya, takusvika kumasvingo atoo mangwana aya. Ndizvo tamiswazve ravhurwa bhazi mabhuti. Izvi hazvina kunyatsoiswa zvakanaka, hazvina kunyatsodai. Endai kuzimura. Zimura yekumasvingo yasiyana nezimura yekuBed Bridge. Asi zimura yeZimbabwe. Mwana wamai. Kutora 4 days kubva kuDurban kusvika kuHarare. Tasvika futi kuHarare kwacho. Ndingango tichibva kumasvingo. Takati Mvuma. Tichiti paChivu, tichimiswa paChivu pane roundabout yakaiswa ipapo tichimiswazve mabhuti achivhurwa. Uyo tadarika muChivu, tadarika Featherstone, Mvuma, Featherstone 52. Ndizvoka. Tichimonodai so Beatrice. Ndizvozvo tinobira tollgate. Tichisvika paBoka. Tichibatwazve paBoka. Bhazi chinzi madhikirere zvinhu. Vachiradzwa mapepa aya zvikanzi amadhikirera zviri pasi pechi pamufanirwa kuchajwa. Tikati zvakanaka, bhazi iro rapakwa muBoka. Vari kunzi vakusechei izimura futi. Ini ndakatofunga kuti zimura ndoichasungwa ndoizinoita basa rayo. Ndaifunga kuti pese pataisungwa pese izimura ndoinosungwa. Isusu tiri vanhu maclients ezimura tinosungirwawo chii kana bhazi rinosungirwawo chii. Ndaifunga kuti zimura katadza kuita basa ndoinofanira kubatwa. Tinzwe zvanzi Zaki. Aikaka. Saka madhipatimenti ese waendei kusecha bhazi. Ko wakadii kungoti bhazi kwete kusechwa pamwe chete kungoti kana munhu aita basa rake kamwe chete tara woita basa rake ane basa iroro. Takuzobvunza vakomana vaya yako vamwe vakomana anoshanda ikoko zvamamuchataura zviya kuti mune imweni vanya munoziva. Zvikanzi izvo vanhu ava vari kutotumwa nemadhipatimenti avo ezvigananda kubva kumusoroko kuzoti sechai endai munotora mari murodhi. Endai munotora mari iyo vari kubva kunze vanhu ndovane mari. Nemari dzese dziri kutengeswa mota idzi. Aiwa kurendi. Humwe huore haudi kuti titaure. Tiri ma70 edu takasvika makore a1970 izvozvi taakuma55 ka. Takangokura tichiri vadzvanyiriri. Aregedza titombopinda kana musango chaimo. Ini nditori prepared kupinda kana kuenda musango kurendi. Handikakurwe nemudhara mukuru. Mudhara mukuru uyu ari kuchemba. Ari kuvhumuka. Muchuru. Achapedzera kuti kulendi. Opedzera kuti geza. Opedzera kuti chwenga. Opedzera kuti espimo. Opedzera kuti perenziri. Achadadza kurara usiku hwese. Ndarwadziwa kulendi.